Sekutaura kwandaita speech yandatumwa nevashandi. Vashandi havasi kufara muZimbabwe. Magariro nemararamiro avo ari kuramba achimbunyikidzwa. Hapana mushandi anokwanisa kusimuka kuti ndiri kuenda kwakati pane ino nguva zvichienderana nezvavanazvo muhomwe dzavo. Vashandi vemuZimbabwe havana chiraramo chakakodzera chakarwirwa hondo muZimbabwe chinoita kuti ivo vange vachizviti tiri vashandi vari muZimbabwe. Sekutaura kwandaita tiri kuzviona tese tikurarama muZimbabwe. Kune vanozviti mbinga muZimbabwe, and you ask yourself kuti mbinga ndiani muZimbabwe? Mushandi ari kurarama achishanda, ari kutadza kudya chikafu kairi muZimbabwe, ari kutadza kuenda kuzvikoro kunobhadharira vana vavo zvikoro. Vashandi vemuZimbabwe vakutozivikanwa kuzvikoro kuti zvikoro zvakuvhurwa vachauya vachipema. Toita vanonzi mbinga dzinosiyiwa nehurumende dzichiita zvavanoda nemasitizens muZimbabwe, vachiramba vachishamisira nezvavanazvo zvatisingazivi kuti zvakabvepi. Nokuti kana upfumi huri munyika, upfumi huchiwanikwa munyika, huri kufanira kuonekwa nesu vashandi muZimbabwe. Mararamiro edu, magariro edu ndo determination inotaura kuti nyika neikonomi yeZimbabwe iri kuenda kumberi. Sevashandi munotambira sei mari itsva yakaparurwa? Tichitaura nenyaya nemari itsva yakaparurwa, ndozve zvimwe zvandareva zvinoita kuti inzi mari yemunyika iri kubvumwa nevanhu vese. Iconsultation, trust nefaithfulness. Tiri vanhu vari kurarama munyika yeZimbabwe vari kuziya mararamiro ataibva kuna 2008. Tiri kuziya maunziro akaita Zimbabwe dollar nebhondi to an extent yekuti the governor then akati kana bhondi raramba kushanda ndinoresign. Akasvika pakuresigna, pakuchindwa ugavhena, mari isati yashanda, mushandi achiramba achitambudzika. Hatidi kuramba tichiti ichashanda nekuti hasati taona kushanda kwayo, ende dai takaudzwawo mashandiro ainoitwa kusvikira zuva ranhasi ratiri kukomemoreta zuva revashandi, tinogona kuva nekuziva kuti ichashanda kana kuti haishandi. But for now mushandi ari kutambudzika, zigi yacho iripo, haasi kukwanisa kubhadhara school fees, iri kuda mari yekuAmerica University.